mwana singa chema nofira mbereko. Abvunzaka akati vasikana, but say boys anditika. Takuta onge like tiri kubenefito pane zvimwe zvinhu zvacho, but pangu pacho itotsikiriro. Anenge aita zvaanenge aita munhu, ndozongonzi hamukomana, but imwe decision takaita teiseka zvimwe zvacho. Takawirirana. Haa, kana mari chainge anzi tanhongerana here. Tanhongerana ka, hatina kunhongerana, taionerana, kazhinji inobva yanzi ngatisheyana. Let me be clear and honest pachinhu ichi. Kune muridzi wechinhu nemunhu apinzwa muchinhu chemunhu. Hakuna chinhu chinonzi izvo ndechedu tese. So by the end of the day, it's either mukomana ndiwo uri kuchitwa kana kuti musikana ndiwo uri kuchitwa. There cannot be two people cheating each other. Can't work like that.